Hi guys, welcome to Falls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. City father baba Harare brand ambassador yekambucha vanga vachinyomba passion java panganai by birth panyaya yezvemaambulance. As we all know, panganai akatenga maambulance, saka city father vanyora pafacebook vakati nhaka nemaambulance ayo tichaiona, akafita kurira achiti ngenyii. Mumwe munhu akauya akati iye especially pakurivhesa inobva yati hausi kuda. Mumwe munhu akati pasi negodo hakuna kwatinosvika, munhu kana aita chakanaka ngatitendei. Agona mukomana anonzi panganai. Mumwe munhu akati java agona, usade kutaura zvinhu zvisina musoro. Mumwe munhu akati anenge achiti tswibidi twaba mungei. Zvese zviri kutaurwa nevanhu apa matangs airohwa napanganai. Unongoziva profit wedu wenhema anaida kupema mari, saka anga achirova matangs, airova matangs echishona, akazoita kuti vanhu vati aiwa muprofit musade kutinzwa, musadaro. Mumwe munhu auya akati java ari beta kudarika uya wezidumbu zenene vari kureva sewikineli, because unongoziva wikineli ari kutengera vanhu mota, vanhu vanoafodha instead yekuti aendese mishonga, atenge zvinhu zvinoenda kuchipatara. Mumwe munhu akati painomira ichitakura patient yobva yati twabamu. Mumwe munhu akati tichapfidza mirai muone nemaambulance aya. Mumwe munhu akauya akati ivo vatambira ndivanani kuda kuti tinzi itai ngei kuti ukwire ipapa unenge uchitotadza kutaura uchinzwa kuda nzimbe dzine keri. Mumwe munhu akati hamunyepi kana kuti tswibidi twabamu ichimhanyira kuemergency. Mumwe munhu akati this is good news, zviri 2 maambulance ari nani pane kutenga mabhenzi. Let's hope handisi kuataka munhu. Mumwe munhu akati dai aisa nemishonga yacho mukati, kumhanyiswa kuchipatara osvika opuhwa parasite, ipapo unenge wakavhunika makupu. Chiichocho hazvinonyadzisa. Mumwe munhu akati if it's something that benefit the community ngatitendei. Guys, musadaro. So guys, handizi kunoti kudi, asi nyaya iripo ndekuti panganai atenga maambulance. Vamwe vanhu vafara, asi vamwe vanhu havasi kufara nazvo. Vari kudedzera kuti maambulance ari useless because unongomhanyiswa kuchipatara, waendeswa kuchipatara wowana kusina mishonga, woona pamwe maybe matheatre ekuti urapwe, kana kuti munhu akazvitakura zvinhu zvachina zvakafa. So guys, handizi kunoti kudi nemaambulance atengwa napanganai. Munongomuziyai comedian yedu tichaona moto mugore rino, mirai muone.